mukomana uyu akarohwa nevamwe vakomana, asi ndakazoenda kumurohwawo ndakazoiswa mushamo. Saka tabva kumurohwa kudaro kwakazopera chinguva tobva tazozwa kuti mukomana washaya, asi ini handini ndakatanga kumurohwa. Haisi nyaya kutanga kumurohwa ndakamurohwa. Makasvika munhu achirohwa mukarohwawo munhu akafa. Saka makauraya. Ndizvozvo. Mune Ngozi ko. Ndizvozvo. Chakanaka muri kubvuma moshaini. Saka ndinoda kuti mhepo ibude nditaure naye ini ndichinditsanangurire kuti taapapi. Vari kuti vari kuripa zvibo. Uyu zvemuchaji wake waakachaja ndakazvinzwa. Kutaura zvakati. Ndakuda awa. Chimboita kuti mhepo ibude wakona. Usarambe uchinditaudza zvinhu. Ndoda mhepo kwete kuti vanhu vane nyama. Ndoda kuti vane Ngozi. Anobudirwa chakadai. Chimboenda munoita kuti mukosanjera anobudisire. Ndoda kuti vane mhepo ini. Anokumbira ntauro neNgozi. Chimbobva yapo, ndotaura neNgozi. Kwete vanhu vesadza. Ini yenu changa. Yenu? Yabuda. Uri kubvumirana here nemhosva dzapapa? Nyabudza ari kubvuma kuti ndakakukanganisira ndakaisa ruoko pakufa kwako. Baba. Uri kuti china? Ndiri kuti zvabvuma kuti anondiziva uye anditambira. Ndanga ndiri kuda kumupa mutongo wake. Chimupa mutongo wake tenzi. Ndinoda mombe 7. Nempoto yembudzi. Nejongwe. Nekuti andibikire doro. Izvozvo Changamire. Waita vanhu vakakukanganisira vanhu vangani? Changamire. Vanhu varipo. But ndiri munzira. Ndiri kungofamba semafambira ndiri kuita. Hanzi kuda mombe 7. Changamire ndiri kuzvizwa. Ona akaita. Takanga tisizwa kuti ndizvo zviri kuita. Akaita sei tiri kurayirawo. Kurayira kwacho kwakazopfurikidza. Saka kuchema-chemawo kuti machema kuti mambo kuti ndibvisewo. Ndiri kumbirawo kwamuri kuti mambo. Ndina kuramba nyaya since from the beginning. Watakapara mhakai mapurisa ndakabvuma kuti chokwadi. Ndakaisa ruoko from the beginning chenyaya iyi. Iwe Nyabudzi. Vakarumbira mapurisa mukabvuma mhosva dzenyu mapurisa? Ndakapika jeri. Vakatopika? Ini ndakapika nemukomana 2 out of 15 people kana kuti 10 people I think. Ndakapika 2 years vakanzi capable homicide. Ndakabvuma. Ndakapika ndakabvuma kuti ndaisa ruoko pamwana. Uyo ari kuti ndakambopiwa mutongo nehurumende zvandakaita ende handinobvura ndamboramba. Kubva musi wekutanga kusvika nyamusi ndiri kungobvuma kuti zveshuwa ndakapara mhosva. So pamombe 7 akwanisire kunge kundirerutsirawo zveshuwa. Changamire. Izvozvo ndinozvinzwisisa. But pamakore aida kupiwa ndakamudzosera kumashure. Nekuti dai kutaura kuno ari mukati. Mbani Changamire ndakati aiwa kana akaenda ndozoonani uye ndozodhimanda zvinhu zvangu kunani. Ndosaka ndakamudzosera kumashure. Ndikati aiwa chimbopika pashoma ndizoone kusangana newe. Aiwa but inini ndinenge ndinoda kumuchemera ka. Haasi kuramba takapara mhosva. Angubvuma kuti ndakanganisa. Ende ndiri kutenda wakamudzoserawo makore mashoma kuti adzoke mhosva. Inini mambo ndanga ndiri kuti pa 7 dzandamuchaja ndipo pachabvawo yenyu, ndipo pachabva yababa wangu, uye ndipo pachabva yemutumbi wandakagara ndiri. Mutumbi wakagara unoda kubhadhara Wangu Changamire. Saka dzako iwewe dzinenge dziri ngani? Dzinenge dziri 4. Wangu Changamire. Ndo dzako dzekuburika. Wangu.
ndandokuvhunduka pari kunzi ku7 ndatanga kufunga kuti ndichada kuzoti aripe mhosva dzaakaita mukati medunhu rangu ndanda kumuripisa ndazochifunga kuti saka basa rese richaitwa rachada kuzobhadhara zvakare ndobva dzazoita kuti mombe ngani ndopa paine nyaya yangu asiyo kana wagara wanditi mambo imimi ndoda kutokuchajirai aiwa yanga isina kuipa tongomusiya tiri pa7 ngozi dzako iyoyo dzauri kunoripwa iyoyo 4 hazvina kuipa vandura mombe 7 pasvachangamira mukomana wakapika naye akafa anga asina vabereki mubereki waripo hakuna hama dzake ku hama dzake dzingo baba vacho aripo namai I think zvakanaka kuti unotaura futi nehama dzacho kuti kana kuti aenda wondotsvaga uchanovatera wega ndichatera ndega uyu ari pamberi iweyo yebuda tauratidzwe yapo tsanangura chete pane paati hazivi ndakamutisa handisi kutangira ikoko pakutiza ndikutangira panyaya yenyu ndikukuziva here mhosva yakawanda usipirisi mhosva yako uri kuiziva hanzi ndikuiziva mhosva yangu Changamira zvanga chida kumbokurambirai panapa mafu wakaitawo se inini handakona nangu naye handisipo aramba mukomana uyu aimbondiramba uyu uye aifamba zveshuwa mwari zveshuwa Changamira mwana aifamba uyu wanga wakanitsimbirira mwai ndaida kuti ndingati ndidai aiwa Changamira ndabatwa ndidai ndabatwa ndiende nemberi aiwa Joni mwana akasimba Changamira aiwa ainivhara mukomana uyu tazvinzwa kufa kwemurume kubudaura nayo tagwasha unombotanga wambodzamba uchidzamba chakakosha ndechoti achibvuma tochidini abhadhara chii bhozi inini ndotombomuripisa futi kuramba kwaaita padare panapa asati atomboenda nobvuma atanga aramba hongu Changamira andidzira nguva ndiri kuda mombe 7 nembocho yembudzi nejongwe chena nekuti undibikire doro kana uri kupikisa nezvandiri kutaura ubva wataura dare rese rakateerera pandatodza kuira nekuti kuti ndakaenda kun'anga kuvhara aiyo isatutazve kuvhara iwe inini ndoda kuti akupe mombe 8 dzekuvoswera achitopikisa ke zvinhu zvaari kuziva dai angoita sanyabunzo ka1 asi uyo ari kupikisa zvinhu zvaari kuziva zvaakaita ndikumuwedzera imwe mombe akupe mombe 8 ndinoti wasara waita tuimanya kwakaipa mirai muzoona rambai makatarisa nzira tiri kuuya nawo wachakwana wachaungana pabhenji apa wadi ungokumba one time iwe kwadi tagwasha chiita zvakuenda wakatambira munhu nechekimanyika feedback Azan what's going on? Uyu sarake ndiani What's good? Ombondoni